good evening to you all, ladies and gentlemen. And this, of course, is another day, another special day, and of course, another episode. And I'm Anna Tanyara Zomazura, ATM Zim, and this is Musica, a musical show that is brought to you by Zimtalend. It's all about Zimbabwe talents, guys. Anyway, today I'm at Glenview 8, area 8, Baba. Anyway, I have a superstar. A celebrity who goes by the name Chigogodera. Zvirizei? Bobo. Bosses. Ndine ka amena ndizoti ku music munokatika intro ndikamotenga fireman. Yeah. Zvinonzi chi? Fireman. Mumunda Eden. Chigogodera. I was right. Anyway, I welcome you to the show, but without wasting much of our time, tinongoziva kuti Chigogodera zita rake chete ronzani, and a brief background about you and your musical journey. Chigogodera zita rake anonzi Macbeth Makore. Yeah, Chigogodera akatanga kurowa mangoma 2005. 2005? Yeah. From 2005 Engushanda, 2006, 2007, 2008, mu 2010 kwa zakanyaso chitanga mani mangoma izvi achitanga wana utanga kuziva before tisatita kushandisa Chigogodera taimboshandisa fireman because vazhinji vanotombovhiringidzika kuti ku fireman na Chigogodera asi vanhu vakasiyana tazofamba pamberi apa tazoona kuti izvi taibva ndo patakazogadzira rinonzi Chigogodera. Tatoona kuti kumangoma tatova Gogodera. Okay, I understand kuti 5 years back kubvira pawakatanga nditka wakaita something like 5 years 2010 vazozonyasotanga kufire, and by that time washandisa tare kuti fireman anditka. I'm sure kuti there is something chakakuita kuti uzvipe zita rekuti fireman, maybe wangori fireman amene kuti Jamaica, maybe fireman maybe muna anoda whatever, I don't know. Saka chii chakanyasoita kuti uzvipe zita rekuti fireman because onyasonzwisa kuti zita futi rekuti Chigogodera rakazobva kupende rinorevei? Zita rekuti fireman kudhara nana 2010 tainyauteera dancehall music yekujamaica, saka kunga kunana Vibes Cartel nana Capleton fireman, saka ndakainspire wana Capleton fireman ndangoona kuti iri zita rekushandisa because Capleton wachona atori nemoto ndo patakatora zita inonzi fireman. Then zvanga zvakunyatsoputika ndopa wakazozvipa zita rekuti Chigogodera. What does Chigogodera mean? Chigogodera hatina kuzvipa zita takapiwa nemafans. Waona kuti tashayirwa taito yekupiwa kunzi achingambowe chibaba Chigogodera. Anmukona ndopatangozvitambira kusveza zviri ngokuti rega tingotora nokuti ndozviri kuda mafans. Aira tina kuzvitumidza takapiwa nemafans. I understand, but obviously mafans akupa zita rekuti Chigogodera. Iwe wakazoenda kumaresearches ako wadaunzwa maybe zita rekuti Chigogodera ndoziva zvanoreva. What does that mean? Ndizvadaunzwisa. Chigogodera mukurusa pane vakuru, which means kuti mu music industry muri mukuru pane vakuru, pane vese. Hoyooo. For those who have just joined right now, I'm joined by one of the best Zim dancehall artists who goes by the name Chigogodera. Hands in the Habotanga Dambonzi fireman because I was inspired by this Jamaican artist, but akazozvipa zita rekuti Chigogodera. Hanzi mukuru pane vamwe vanhu vakuru, which means ndiye mukuru pama artist ese. Okay, that's so interesting. After that, ndeipe song pawakazozvipa zita rekuti Chigogodera nditka. Ndeipe song yaunoti ma-artist, ma-fans angu kuti azosvika pakundipa zita rekuti Chigogodera. I think song ishi ndiyo yakanyatsonzwikwa chaichai. Alright, 2015 kwakagadzirwa rhythm rinonzi Galeview rhythm. Yanga rira King Alfred. Toba tatopura madhizi studio yetogadzira ndoba King Alfred wabva hatina rhythm redu totuzopinda rhythm redu ndokubva ndatouya ndobva nongonga kunana January kanisingakangana ndobva ndauya ndobva ndapinda rhythm pane pakatozoita dzinge 3 months rhythm isati rabuda rhythm ndokuzobuda ndiri madhizi endagara kuDZ
rhythm rabuda, rhythm rakaenda rakanolaunchwa kuZFM. Ralaunchwa. Ndokubva song yangu yabva yaonekwa iri patop parhythm panowane song wakaimba parhythm. Ndokubva yaonekwa kudaro ranga riri Saturday yachona yanga iri Thursday. Saturday yachona yanga iri birthday raEtherton. Ndokubva Etherton abata achikugodera ndikutomuda by public demand. Anofanira kunge ari kubirthday rangu arikufanira kuuya kuzoimba kunyange asiri papost. Saka panguva iyoyo iye aitonetsera kuti komaregere kuona chikugodera wachona kuradhiyo. Haipa mazuva edu asati ane mafoni kati chemageto youth chache. Asati ane mafoni zvekuti vanhu vakatozounzi kana pane munhu anoziva urikuwanikwa chikugodera ngatipewo phone number chichi. Indakazoti ndiri kudhizetika mangwana ndatomuka chinonzi song yako ingachirira pane song yako ingachirira kuGaliveni wangu chitotsvagwa. Andika King of Freedom wangu chitosvika padheni. Makuseni andobva ndatokwira kombi ndikubva kuDZ. Ndobva ndatosvika paGaliveni ndondosvika zvizva song iri kutopisa zvemashoko. Zvitonzi Saturday yacho nogadzirira ufanira unoperforma netball complex. Ina asana mboperforma mastage mahombe ka. First time yangu nayangu kutorova ndotosvika pepe. Unoona kuti kana wagadzira song unenge ichidiwa panguva iyoyo ka. Unoona kutora nguva zvichikunetsa kuti ndini here. Ndobva taita seizvozvo totaenda kushow. Tanopedza show zvishow vanhu vaitoziva song takatosvika ichitoimba song vanhu toziva zvinhu zvekutodi zvekuzoitika paground. Okay, so zita resong yainzi chii? Enzi ndakazvarwa munyama. Ndakazvarwa munyama. I remember kuti pakabuda that song wanditya. Vanhu vaiti chigogodera ane pattern raSoldier Love. I don't know if I'm wrong. But a lot of people or vanhu vakanzwa song or even your fans vaiti une pattern raSoldier Love. Wangatozoti wangonika inspiration from Soldier Love here or no, inini chigogodera chakazvimirira. Kugara ndichitaura izvo kuti chigogodera musazvifananidze. Weziti hatizivi kuti akatanga wachona ndiani nekuti Soldier Love akatanga kupinda inini sandapinda mugame asi ndaitodaro. Anomaona saka panonetsa ipapo kuti panzi pakamira ndosaka muchiona Soldier Love afa hapana mbobvira pamboonekwa chinzi chigogodera achazosara pavana achazosara nekuti chigogodera chakazvimirira. Okay, I know kuti I think by that time wakaita a certain contract in Galiview, right? And then wakaenda, is it UK? Wakaenda ku UK. Can you just tell us the experience, kungobva muZimbabwe kuenda ku UK so kungoenda uchando so? Izvo zvakatomonitora nguva because ndakati ndapedza kuita song iyoyo ndobva watanga kutonitaura kuti amai toende ku UK doti ndakatombofunga kuti mamwe norotondivhara rotondijuta because zvinhu zvese zvisati zvaitika. Tazoona dai so passport yatorwa visa rabuda takutonogara mundege paya tisati ndakatoenda kuinterview kuZFM bosi ndakaenda 33 inini Oskid na DJ Fidel. Saka ndati takaenjoy. Takanakirwa takatapirirwa. For the first time flyer. Unyasoona kuti ndiri mudenga mana ndiri ndege kadona ndiri uchifunga zvese. I understand that people out there are not anzizi ini chirombe, but look, chigogodera akatomboflya guys. Akatomboendako iko when someone here arikuti znabasa. But with that talent that you have, zimtalend is always there to cater for your talent. Talent rawinaro iroro, it can take you far. So please keep watching zimtalend, and we are Musica, a musical show that is brought to you by Zimbabwe Talents. Okay, so how was the performance? Of course, I know the song you put in the UK. How was the experience there at UK? Ndakanyasonakira bosi zvandaitofunga ndichasvika takaperforma Saturday tikauraya vanhu zvisingaiti ndobva tanoperforma Sunday yacho after party kanouraya vanhu zvisingaiti aiwa takanakira. Okay, I really want to understand one thing. Maybe but mamune varunge kanti vanenge vari mune vanhu vese
Wow, that's so interesting. Yeah. Okay, then from Glenview, right? From mapedza my contracts near Glenview. Are you still working with Glenview or? No, iko zvinoita hakungo record zvidi but atina contract tinayo ku. Alright. Tungo record label tungo shandisa tungo record. Okay, so as a of course I understand that as a Zim dancer artist already it's paying you, right? But before only that feeling as because there's someone out there I not gonna music inamari I can advise someone out there anoda kupinda mu Zim dance industry. Zvinoitika ku music yedu isusu. Even nganapamba cheche puri mwana ningachimba Zim dance music. Isati yabhadhara hapana mubereki anombotendera because mubereki wese afana nemazuva ano nyaya yemadrugs kunetsa ende zvikungonzi zvikutangira kuZim dance ende zvishowa ndokwazviri nekuti vanhu havana main focus yekuziva kuti chavari kuimbira chii potential yekuimba nokuti ukaimba pasina chati chaitika mukati muupenyu hwako nechinhu chekuimba kana usati waitirwa something nekuimba haumbofa kuona kukosha kwacho. Exactly. Kuimba kunototengesa imba, kunototengesa mota, kunoraramisa munhu, kunoita everything kuimba. I understand kuti iwo pawakabva, I think dangodzoka mashure mbichana, pawakabva ku UK uchidzoka kunoku handitika, of course people were happy and you were happy handitika, but why is it ichonge maZim dance artist amwe anoti akaenda ku UK paanodzoka zvinhu zvingoita kunge zvanguti zvangodzika so zvangosheka chiche chiitika? Ipapo very tricky ipapo. Yainawo manje promoter management kuti ikuzotora basa kubva ipapo wabva kuLondon ikuzotora basa kusvika papi kuti pane pamwe pokuti munhu uleza kana kuti munhu akaenda kuLondon but panguva yamakalaisa iwo career inenge ichitodonha hamuzvioni nokuti vanhu vanenge vachibhiga kuti kuLondon ane simba but simba rachona rikasashandiswa zvinongorwawo zvakadaro zvinongopera zvakadaro saka nokuti kana mabva tabva kuita movement rakaita serere basa rinofanira kuramba richiendeswa mberi tisingamiri nekuti tichishandisa mbiri zvinhu zvaitika kudhara zvatopfuura izvozvo ngatiite zvimwe basa riende mberi but chinoita kunetisa basa manje ndechekuti kana tadzoka way forward tiri kuzoita tabva ipapo imwe step another step yatoita ndeyekuti sei ndo panofira music kuti vanhu mapromota nemamanager anobva aleza kuti zvinhu changoitika ega mashow achatitsvaga nekuti takaenda kuLondon but tofanira kuramba ichiita work hard pazvinhu zvacho. Okay, so are you in any clan revanhu veZim dance wekuti inini timu rangu ndiri kwatimu rinana Ndunge or ndiri kutimu rinana Bazuka or rinana Sekalazi kana kuti chigogodera akazvimirira? Aiwa chigogodera vamwe vedu zvafanana Ndunge. Aiwa Ndunge ndewangu chaichai, Ndunge ndewangu chaichai anenge ari padhuze kuti zvinhu tinongoita tiri pamwe chete. So I'm sure kuti from 2005 till now pane my years so ndeapi amwe ema-successes aunoti I think I've been successful in the music industry as chigogodera or pane pandaifungira kuti maybe 2 years back ndaifanira ndasvika but asati ndapasvika today? Paripo pakawanda but isusu tinonyanya kutenda kuna Mwari kuti kunyange zvinhu zvaramba kumashure hatigumiri ipapo, toramba takatsika nekuti kana kune vanhu nokuti kumashure kuti takatorasiswa nevamwe vanhu vakawanda because panguva yachona tatiri vadiki even panguva yachona iyoyo maaccounts takavhurirwa nevanhu but kukanesana nemunhu munguva iyoyo akakuvhurira kana maaccounts munhu anongovhara maaccounts zvotongopera career itongopera nekuti unonge wakanyanya kurilaya kumunhu zvese ndiyachandiiti anobona but izvezvi chatove chidzidzo chataitodzidza kuti alright music inofambiswa so sanyanya kurilaya pamunhu nekuti mangwanani muka akakurasisa music ikaguma saka pane mamwe matargets atakatotadza kutosvika pamusana pekuda kwevanhu nekuti tichiri vadiki tachangotanga kupinda muzvinhu but izvezvi takatobatsirikana nezvakatoitika izvozvo tatoi forward ndo zvakatotipa simba kuti tirambe tichiimba
Okay, that's so interesting. Great minds are coming from Chigogodera there. Guys, thank you very much for watching us. We are Musica, a musical show that is brought to you by Zimtalend, and I'm Anna Tanyela Zomazura. Okay, I understand, Kuti, you have projects that you are working on right now. What are some of the projects that you are doing, or collaborations, anything? Alright, patakadobva kutobudisa masingles baba mai manja. Hatina month tabudisa masingles. But izvezvi tiri kutoweka album. Album rakutoibva. Padhuze kubuda. Album redu title yedu inonzi kuchachena chete. Kuchachena chete, which means kuti sadza redu riri kukwata. Hatisati hedu takura kuti ase takusaubvutirimone patichazorimona chetakuripendera. Okay, hanzi zvichanaka chete. What really made you to come up with that theme? Ndopamambotaurira papa kuti pazvinhu zvamaishuwirawo kuti pane zvimwe zvinhu zvinonzi nevanhu hazviitiki. Uchakwanisa kusvika, uchakwanisa kuricha kusvika palevhel rakati, but isinoti naMwari kunodi kunochena chete. Saka takagadzira kuti vakazonyatsonzwa mamusic iri papo vachanyatsonzwisisa kuti ndaitrai kureva kuti. Okay, so tine what do you call this? Not my tracks mangani. 8 tracks. 8 tracks. Okay, so do you have any any recording producer or any studio that you are working with right now? Alright. Kana you know wakamboenda chisport mboenda ku BVS mboenda ku Galilee. But ningori ne 2 chete ma producer takashanda nawo. Tine anonzi Ghost Magician. Weko Highfields. Studio kwa Shinsoman ne Galilee Records. Okay. Producer ne anonzi Rasniga ndiye ari kwezvezvi. Alright. Okay, that's so interesting. So Ndezipi, what is it that you are expecting on this coming album? Ndiri kuexpecta kuti zvichange zvichikwanisa kusvika pane munhu wese, uye munhu wese achanzwa kuti chigogodera chiripo. Chigogodera chiripo. So ndeapi maplatforms ekuti music yako yabuda vanhu vanoenda papi vanoiwana sei and something like that? Kana vachida music yedu, Facebook yedu chigogodera official, YouTube yedu futi chigogodera official, Instagram futi chigogodera official. Vanotibata. And Chigogodera is open for business. If you need any collaboration, just hit him up. Okay, do you have any challenges? Any challenges so far? But I'm sure some of the challenges you have overcome. My challenges takakunda. Izvezvi ndo tiri kutoshanda machallenges. Nokuti kumashure ndozvatambotaura ndozvatakadzidza kumashure. Kuti music usarely nevanhu. Nokuti maartist mazhinji anochema nevanhu kuti wanzani manager wangu yazondirasisa azondai so saka ndiyadhakiswa music yangu. Panguva chinotomira wega pasina vanhu ivavo. Kana unoda kuti music yako iende mberi. Nokuti kazhinji kachona manager nemapromoter vanotsvaga munhu ari kupisa. Kana usapisa? Unosapisa unonokusei. Music yacho ine tambo. Okay, so guys, I'm sure you were patiently waiting for this time, so I'm just gonna do his own thing. I'm out. So this is what we're gonna do right now. Just a freestyle. Is it an acapella or a freestyle? I don't know. Manager. Ndina boss diva ndiye ndikufamba naye mazuva ano. Okay. Ndiye manager wangu ndiye ari kusimbisa maworks. Ndiye ari kuita kuti zvinhu zviitike. Saka ndongoramba ndingomusimbisa kuti mukuru rambai makadi Mukuru diva. Okay, shout out to you. Chauya chigogase timu yemarukazi fireman vakauya riri zigroup ramahomeboy vakaita ziconvoy hanzemo mumanzi yakunaka fanike rabroy utodhaka fanike viceroy ndikati yamunotaura ikete kumangoma ndati kwete ichi chingoma nangogadzira kuti vaya vaindiziva ndichiimba vakete dawana dem manyanotenga magetsi manyanotenga mazai manyanokuya dovi manyanobhadzira magetsi manyanotenga chingwa manyanofesa mazhetsi ndo manyosvika ndakakura ndichimhanya kana mangoma ndakumhanya vamwe voti ndakanyanya vamwe vacho vondifananidza namukanya ndakabhiga sauro pakaimba zvemamonya pane kumwe kutumwa kwekuti unozotumwa wabva mukutumwa wobva watotumwa rimwe racho rokutuma risingazivi ndiri mutumwa